ndikufara ndakaitirwa zvakanaka ndakutendawo kuitirwa zvandakaitirwa ndakauya pano ndokunga pane 3 weeks Mati kumbirwa rubatsiro ndendikubatsirei ndakauya kune munhu wamwari ndaichema ndaitambura sandanina sister yangu yanga iri ku UK yanga isingambode kuti nditaure nayo yanga isingatombo saka ndakangouya kuno panangonzi munhu wamwari mwanangu uri kuchema sitiye zvichaita mari ndekuti mwana achengetwe mwari anokubai saka makasununguka here kuti aziye chokwadi asabhadhare maintenance pamwana asiri wake anhu angozviratidza kuti ah zvinoita here ndaingoshora zvino kuti ah zviri kutaurwa zvatingo zvinoita asi ndagara after 3 days sister yangu yakabva yandifonera zvikanzi munin'ina ndakukwisira 10,000 ndikati ah ndotenda sisi saka 10,000 US saka handiri kufara aiwa handiri kufara ndaimboshora shora ndichiti ha zvandaudzwa izvi vari kundinyepera asi ndaona kuti munhu wamwari anobatsira zvote ane nikika rwiranudze double double ndo zvakaitika ipapo ndaivana kuti ndinga two place tovuka but now we are double blending you zvadaro ndobva nakumbira moto kubasa kuti ha ndanchikumbirawo moto ndinotakura zvinhu zvangu bozi nana promise kuti ndichapiwa stove ne kitchen chairs kwete kitchen chairs mapuranga aya zvepamberi zvekuti ndakasimudzirwa That's why that I end up on a store or goody. One Wamari was the old ya, Nakasi Muzirwa. Ne do, recognize patrated, patrated boss, and I said, do, that's plastic. Saka, Dora do run around the Zepa patrated boss, I took it. Nakatungo change it out, I don't chatting us so. Saka, no, and that's a motor bass. She got in the Totona can a motor end up investigate. Tozokupa mota kuti unotakura zvinhu zvacho saka unoziva zvoita mwari ka anogona kuona kuti apa munhu akusungirwa play wepanekdzowangwandoti muzukuru nemuzukuru wetowira ndiye anonditakura nemota kubva kwedu kunyatsime kusvika paraundi iye wozoendawo zvake saka ndobvana mutaura ishu yacho ndobati sekuru mukanetseke neizvozvo zvingani kuzvida unotakura plus dhizi rinodiwa rakawanda zvakadii unoziva apa naindori wekubasa ndichadirira dhizili rinowetha $20 unoziva mari yandakazoshandisa $15 kuenda kuwestgate nekunotakura zvinhu zvacho saka zvinhu zvaakumbawo zvimwe zvacho handichaenderera mberi bhozi semataura aita amai vangu kuti chingoti gaa